Chowe wewe. Hai. Nataka basi. Yatenda basa Shoko yaitwa reference. Ni basa la tamba la titwa. Ili kwa koro. Yes. kumakura chichiva tsviri. Vaiva tsvene. Utsvene ndoradzidziswa pano too much. Kuti utsvene uhu unoshupa kuti nyama iri kurarama panyika pane iri kuda zvayo senyama. Mweya katoverenga kure Bhaibheri roti Mwari unoda mutsvene, mweya unoda kuti ugadzirwe nzvimbo yawo uri mutsvene. Saka nyama inozokwanisa kusvibisa so kureva kuti mweya wakaiswa mukati menyu unozobvunzwa Simango waitei. Nyama inenge yakadovora ipasa, asi woyo mweya woyo unozondobvunzwa Simango waitei. Izvi zvaitwa nenyama zvondobvunzwa kumweya mweya iwoyo ndio watakapuwa uri mukati medu sechibatiso. Haugari nokusingaperi mudumba iri, asi Mwari uchazoudii? Uchaubvisa wouisa panouisa. Pakuzotongwa ndobvunzwa kwezvi waitei. Mweya uchati inyama yandaindimba ini. Ukaringarire ukabateni kureva kuti utsvene ivai vatsvene muchidana, ivai vatsvene muchidana. Mwaizondudzira kudana kudini, shevedzera here, kudini, taura here, whatever unenge wataura, asi kachitaura pamusoro peutsvene nokudana, kutaura pamusoro pelove God patiri. Mwari wakava norudo nesu, saka rudo irworwo ndo Jesu paakati munofanira kugara murudo rwangu sendakagara murudo rwababa vangu kusvikira ndakunda nyika ndikava mwana wababa vake. Saka nemwiwo munofanira kugara murudo irworwo, rwuri rudo rwani rwaKristu rwakadzidzwa masvondo akapera, rudo rwani rwaMwari runotsvakwa mumaKristu kuti rurarame. Amen. Rudo runonetsa kana nyama ine zvinhu zvayo zvainoda, nokuti nyama inokudza kuti zvinoizvi watobhajeta ngezvako. Asi kukurokudza kuti musazopfigira tsitsi dzenyu, unonodi unoshaiwa. Ndasvika ipapo ndinotsvaka the substance yokuti pasare pandabhajeta, ndozvindogona kuupawo. Then that love tineka takwana here kuti muve vana vababa venyu vari kudenga, vanonisira mvura wakaipa nowakanaka. Tukarenga rwene. Amen. Saka pane basa muutsvene. Saka kukurati ivai vatsvene kudana, ivai vatsvene kudana. Saka radzidzwa zvaonekwa pakubata nokuita kwake razosvitswa kuti Simango pa6:33 kuti shangai zvakapfuura zvimwe zvose zvinozviudzwa naMwari sezvipo kwamuri. Asi ipapo ndo paunoona munhu achikwira gomo kuda kunobva pasi. Kurataura izvozvo unotanga kutsvaka Mwari zvinhu zvese zvouya, asi unoona kuti chakataka ndakaita 7 days uchidini nopafasa nofiramo kuti chinongodiwa ndiMwari uripo kana aripo Mwari uropafasa kuti pane zvake Mwari ndozvanofambira.
Amen. Saka first thing first. Nataka kutoka mara. Kukuru mapanda. Yese zvinouya. Saka kukuru nati fungai. Zikumusoro. Fungai. Zikumusoro. Kurumura. Our king to go to see things or to go to see righteousness. Ukarika vile. Mchele kama alikujiona watu wamama waite kama saka huku ndio sio nilipa tu yes What is that? So many Anzi haidozukana makamutwa pamwe chete na Kristu. Pakai zvimusoro papa kuna Kristu. Agere kuti karika vile amen paine isozokana makamutswa pamwe chete nani chinomuka niteshanu karika vile naizvozvo kana makamutswa pamwe chete naKristu kana kushiwa wakamutswa pamwe chete naKristu kuti wakadi wakatombofa ukadi ukazomutswa handiti saka bhuku redu riri kuti kana makamutswa pamwe chete naKristu tiri kutaura zvokumutswa kozokufa tatataura nezvazvo karika vile pai naizvozvo kana makamutswa pamwe chete naKristu tiri kutaura pamusoro pokumutswa kwavanhu vaMwari pamwe chete naJesu tambotaura zvokufa kwawe tizokufa kwawe chakavata chinomutswa ukaneka vile good that language kuti Lazaro wafa Lazaro wavata zvino kana wavata uchamuka kare vatendi kunyarara naizvozvo kana makamutswa pamwe chete naJesu tambotaura zvokumuka zvokufa kwako nokuti noma pasecondary level the primary level watatani tataura nezvayo ndo pane foundation yacho yokuzoti kumuka kwako kuwanikwe kana kuti kuonekwe kuti Paulo uri kuramba pawakoros kuti naizvozvo hama dzangu kana muchinge makamutswa pamwe chete naJesu naizvozvo kana makamutswa kunoti vanhu vakamutswa it's so easy kuti vafunge zviri kumusoro kuti chikonzero pane chakaita kuti vamuke asi kapa munhu usati wamuka it is very difficult titaura pamusoro pokufunga zvokudenga naizvozvo naizvozvo kana makamutswa pamwe chete naJesu tsvakai zviri kudenga vanhu vakatomutswa ndo vanonzi vatsvake zviri kumusoro why nokuti simba rakamboita kuti vanhu vamutswe that power nokuti vamutswe havanangomutswa ukaregarere havanangomutswa vanhuvo hakuna hazviiti kungoti munhu unongomutswa wavata ungomutswa pane chaita kuti munhu adini amutswe saka kuvanhu vamutswa ndo vakutaurirwa mani zvakai zviri kudenga vanhu vatodi vatomuka asi ngatipotaura pakuvata kwavo kai chikonzero dhati power raita kuti vamutswe ndo zvakonzera pane zvatunza kumutswa kwavanhu havazomutswa saka chitora pamusoro pokufa vasati vamuka vavotange vafa yes Roma ugere kumudyi paitsvakai zviri kumusoro ngokuna Kristu ugere kurudyi rwababa musafunga zviri panyika asi fungai zviri kudenga ngokuna Kristu ugere kurudyi rwababa ukaregarene hauzvifungiri zvokudenga unofungiswa chikonzero the power rakakumutsisa ndo rinoshanda the focus yokutaura zviri kudenga ndoitaitaura pana vaitsakwa namabhura vakaona kudenga pakazaruka wai
sei unoona kudenga chikuno kuona matombo ari kure kure nyama yayi wadziwa chikatwa asi ye focus wakaona denga rakazamuka chii chinoshanda unoti pane nduma iri kuvanhu vaMwari inoshanda mavari kuti zviya zvakafa zvimutswe then focus wotaridzwa zvawakafanira kutarira garingaroveremi saka kana focus isipo ndinoona danga riri kupera remwombe garingaroveremi dzambovapo zvakangodaka kupera kwazvo inyama hazvidaki nokuti nyama inoti zvaungana ngazvichishanda ukaregarwere ati kana focus iripo ziva kuti izvizvi hazviunganidzirwi maripo Mwari anambosadenga rokuti pfuma yedu ipinde kuneka saka bhuku ramatidza rati musaunganidza zvokudya pfuma yenyu pasi pane zvipfuno pane ngura inezvipfukuto zvinopfuma nembavha dzinoba watobirwa kwakutofunga nyapinye dzokutsiva zangu hazvirori inyama hazvirori saka unobirwa ndiani kwai muhedheniwo ndoramatidza muhedheni unotsvakawo izvozvo saizvozvo samatsvakira mozvita ndo matsvakiro vaita muhedheni muhedheni ungatangwa achinji mara amukristu noti hayi mutenda zvingoitika nekanosomuno wenyika zera zokuti utenda naMwari kuti yaurwe wondoitabirwa ukaringaroveremi izvo tendai mukubirwa ifai Roma chapter 6 verse 1 yeah kufa ndo life ndo upenyu kuna Mwari ndo kumuka kuna Baba ukaringaroveremi kufa kuzviri ndochi vanhu vafa kuzviri ndo vamuka ndo vamutswa ivavo vamutswa ndo vanoona zvakafanirwa ikozero vafa saka ukataura kuti zvokufa kunosina kufa zvinonetsa ende zvinorema kuzvidudzira pamusoro pazvo zvotaura sei kumunhu usina kufa iro bhuku rangoti kana makafa pamwe chete naKristu fungai zviri kumusoro kukuna Kristu zvirikudirwa baba kana maka saka uchitaura pazvinhu kuvanhu vasina kufa saka vajudha aiti tichazozvinzwa zvepane imwe nguva chikonzero ati kana zvotaurwa vana tichizvinizvi aya madziri atingazvidinji vaiti kuti zvatoda zviro zvadii zvikurudzirwa nharaunda tichazozvinzwazve pane imwe nguva zvichinouya zvikotara pamusoro pokudii kana makamuti saka rino nokutaurwa kune vakamuti kuti rizwisiswe vatendi saka mutauro watinotoitirana uno ndokutoziva kuti uye ndinozwisisa manzwisisiro iwawo uye ndinotenda izvozvo kuti chakadi takafa tikamutswa pamwe chete naJesu asi zvinezvi tiri kurarama nei with it nangiri iyi ndepapi patiri kuraramira ndikurati 2:17 katia ifure engai one verse zvinotitiko kufa kuzviri ndo upenyu kunani kuna Mwari zvinotitiko torambira muzvivi kuti nyasha dziwandere toti hama bvangu torambira muzvitadzo kuti nyasha dzirambe dzichiwanzwa here ndakakundikana Satani chakandibata chitokudii munhu nyama ba
Wakafa ndio zvinoita kufa ere. Saka tota pamusoro pokuti kana makamutwa tingataura newe izvozvo ere. Kungurupenyu zakureva kuti kufa kunorevwa kufa kuzvivi yerimo mutwa nokuti Jesu wati wafa kurevwa pamuchinjikwa kuya yanga iri nyama wakamuka mukurati kumuka ikoko ndokwakuti kune kukunda nyika kurati zvinhu zvese zvakaitwa pai pamuchinjikwa zvakaroverwa pamuchinjikwa zvivi zvedu ropa riya vakaerera akasuka kutadza kwedu saka kufa kusi yentomutwa muupenyu naJesu pakuuya kwakaita pakumuka kwakaita paya wakatozadzisa the testament covenant kuti ichifanire kuti vafa muzvivi vanomutwa muupenyu. Saka Jesu ndodaro teverere avo vari muna Kristu. Ukaringana veneni gari vatende. Saka chokutanga kufa kana tichiri vapenyu muzvivi hatitauri pamusoro pokumuka chikonzero hasati tadi saka chokutanga ngatidi vatendi ngavafe kana totera pamusoro pokumuka then zvane sense totera pamusoro pezvinhu zvofanirwa panzvimbo yavo. Garavatende kusanganisa mvura rivoyi sangani tange mukakonzonga nomakwedzi kataka mamonya kuti ngatikonzonge mvura rivoyi kusangana hatisangani garigari veneni izvozvo garavatende sachitara pamusoro pokumuka totara pamusoro pavakadi ndevakafa kuzvivi kufa kuzvivi kurega zvivi garavatende garigari veneni tichagara seiko mukati medu tichagara seiko mukati mako hamuzivi here chinhu ichi takabhabhatidzwa muna Jesu takatobhabhatidzwa murufu rwake kubhabhatidzwa kuya kwatakaitwa kuya takabhabhatidzwa mazvizwa here kuti ubhabhatidzwa kunoreve taurisai kubhabhatidzwa zvinoreva kufa kuzvivi. Saka kurati makabhabhatidzwa pamwe chete nani naKristu makatofa pamwe chete naye. Yes, ndo zvinoreva kubhabhatidzwa. Saka ukatsvaka vanhu vazhinji vanorasika pamusoro pokubhabhatidzwa kuregererwa zvivi kurusuko kunosukwa zvivi kusukwa nokubhabhatidzwa. Hauzivi here the meaning of baptism inorevei kubhabhatidzwa korevei kufa kumuka wafa kupi kufa kuzvivi umutwa ukaratei saka mabhabhatidzwi watakaitwa muna Jesu zoanga roku the confusion now comes. Yesu asati amuka
yokuvhenganisa sungano yaMwari. Meaning chepafisi yaJoni yakarondedzerwa yaiva yekuti vanhu vari vabve musika dzavo vasiye zvakashata vararamire zvakanaka, nokuti ari kuuya kune mandate yekupa vanhu upenyu. Havapuwi upenyu vari muzviyo, ngavatange kusiya zviyo vozowana upenyu. Siyai mugadzirire uri kuuya ukaringa rwene ndo yanga iri sungano yaJoni paipa pachigavana. Saka masoja akauya akati ko toita sei wezi vazati mararamiro amunoita haaziwo, muri kupamba mugove wenyu uyo fanirwai nawo, musatora zvinhu nenhavo. Asi basa dii kuita basa ukaringa rwene asiye basa vakazodii amaini chai check. Yes. Saka makabhabhatidzwa pakubhabhatidzwa kuya makatovigwa pamwe chete naye murufu kuti saiye Jesu wakamutswa kuvakafa nokubwinya kwababa saizvozvo nesuwo tifambe tino upenyu hutsva. Saka kurori makafa upenyu hwenyu hwakamucheterani naJesu kana ozoonekwa pamutima pangu nemuwo makuonekwa provided makafa. Rugare vatende gangaveremi amen. Nokuti mubizinesi ka mubizinesi unonakirwa nokuva pamusoro peprofit, asi ukazoudzwa pamusoro peloss chero kuingeja mubizinesi yacho unoramba kwedu kumakaranga techiti tanyura ndo loss. Kuti wainivhesta wozorana chi loss, asi wochiexpecta chi profit. Ende ukaudzwa parinenge rakasekwa zvakanaka business neprofit yacho, newe unonzwa mate achigwera kuti I want to engage myself in this business because ine zvakanuna. Asi ukazoudzwa nezveloss nokuda kwemismanagement inda vari kunoramba ukaringa rwene ukaratenda achitaura pamusoro pokumuka kungotaura pamusoro pokumuka pese chinoita kuti vanhu vamuke kufa. Tikasatotara pamusoro pokufa kuzivi pana maforces anoita kuti vanhu vari varambe vachirarama vari munyama, varambe vachirarama vachikocheza zvinhu zvechi zvenyama. Saka Jesu waziona, Paulo waziona, alipakuwa hama zangu regai kai siri kumtiti mchipedzera focus yenyu pazvinhu zvinopera. Hamuzivi here kuti makafa zvikavigwa pamuchina Jesu, upenyu hwenyu hwakavigwa pamuchina Jesu, pakuonekwa kwake zvichagumika pamuchiti naye muone panepa kana takava naye vamwe naye pakufana naye parudzi rwake, yes, tichazodarowo pakumuka kwake. Kana takafanana naye parudzi rwake, kurarama kuno kwatorarama nako zvino takurarama nokutenji uri muna Jesu. Uku riri pa2 verse 17 2 verse 17 ndiyo yes. 17 verse 10. Saka isusu savatendi, isu savakristu pakutsvaka kwedu kururamiswa muna Jesu, tikazowanikwa tiri vatadzi isu temene, kana isusu vatendi pakutsvaka kwedu kururamiswa muna Jesu, pakutsvaka kwedu kuzomuswa pamuchiti naJesu, pakutsvaka kwedu upenyu muna Kristu,
kana tikakuwanikwa tiri vatatu kutenei saka takutaura here kuti Jesu mushumiri wezvinhu tobva ngeri racho atichitaura pamusoro pano kwete ndikavaka zvandakamboputsa zvirokwazvo ndatozviita mudariki ndakaputsa nokuparadza nheyo dzekuti ndakaona dzadzidini hadzishandi saka ndakadziputsa saka zvino izvi takatobva kana tozowanikwa torarama pazvimba toti takadi takafa taakuzviita vadariki tenei kachitava pamusoro pokufa vateni toti takadini ataura kai toti takafa asi kana tikazowanikwa tomutsa zvatakauraya kukuroti zviri matiri rugare ya zvichanaibaba kana ndikavaka zvandamboputsa ndinozviita mudariki ya nomurayiro ndakatofako ndirarame kuna Mwari ndonyasha zacho zvamamuchidudzira pana ndonyasha ukarekanwere ndakatofa kumurayiro nokuti murayiro wodzidza murayiro pakuverengwa kwawo une zvokuti unopa the loophole yokuti vanhu vakwanise kutata vachizonotora kaziva woenda nako kumurayiro unatswa unamata wodokera wondotadza wouyazve next sabata wouya nekaziva zvoitwa zvomurayiro wodzoserwa unamata zvaita sokuti ndo zvinosimbisa kukiriwa umwari hwavanhu vainamata Mwari vakadiwa naMwari saka zvaitorana simba basa rakaunzwa nomurayiro murayiro pawakaiswa waingoitwa ngauchengetwe mukurati usapomba zvega zvinoda kuchengetwa zvakadaro zvisingashaishwi rugare vatengi rugare karweremwi saka pamurayiro ota zvakazodaro ndopana tichaura vhangire kuti sondo rinouyazve inoteera Jesu kuti murayiro une basa uye une chokuita chose pakuramisa munhu izvo munhu usina kufa kaitora pamusoro pokumuka haana kumuka wakafa haana kufa kutofa kwacho ndopasina mupenyu nokuti munhu unoramba achitadza rugarikaveremi kufa kumurayiro kurarama munyasha ndo upenyu nyasha mawiri akaite nyasha raifesoria takaponeswa nenyasha mawiri akaite nyasha dzakauya kamwe kuti vanhu vadzikirugwe muzvivi zvavo. That redemption was done once and for all. Ropa raJesu rakageza zvivi kamwe zvikapera zvikapokota mamirira kuuya kwake pakugwinya kuti nemi mugozova pamwe chete naye pakugwinya vachengeta kuchena chikonzero 12:14 Pedzisai vaGalatia. Nokuti ndakaroverwa pamuchinjikwa pamwe chete naKristu. ndakaroverwa naJesu pamwe chete naye Ndichiri ndorarama. saka kurarama kuri kutorarama zvinotira hatisi kutorarama asi Jesu ndiye pakurarama kati yedu kurarama kuri kutorarama ndikwe zvino zvotoita munyama yatorarama nei taakungorarama nokutenda kuri mumwanakomana waMwari nokuti ndiye wakatida akazvipa nokuda kwedu saka taanokutenda sandiwa ndandibhuku irorero ndoratinokudzidza Pedzisai nokuti kutenda ramakanyora pamavhesi aya rine basa iroro bhuku rokutenda. Naizvozvo zvirokwazvo ndinoti kwamuri unotenda uno upenyu husingaperi. Ngaridzitwe next Sunday ngaridzitwe ukaringarweremi
kufa kuzivi ndoupenyu kuna Mwari, vafa kuzivi ndo vamutwa pamwe chete naJesu. Kurarama kotorarama nako takurarama nokutenda kuri muna Jesu. Chikonzero kandi kavaka zvandakambopfuta ndakusita mudariki mberi nomurayiro ndakatopfuta zvese kuti handifaniri kurarama ndiri homwe, handifaniri kurarama ndiri baba, handifaniri kurarama ndichiita zvakashata. Kusarurama kwose chivi, saka chinhu chinonzi chivi munhu unonzi mutenzi wakafa kwachii. Kana tichirarama ndativi hauna kufa. Saka totanga pamusoro pokuti kana makamutswa pamwe chete naJesu, varaidza mwana, chemedza mwana, kumuvaraidza hako nokuti hazvisi zvako. Chikonzero hauna kufa. Ukavachenze ukangarwene ukatotaura izvo hazvisi ivhangeri yaMwari ndo zvainoita. Zvinoita sokuti takaitwa samasoja aMwari kuti mumire unogovana nougere pamabasa osakadi akanaka kaita kuti Mwari akuti saka waimba watunzwa nomweya kuti adudzire nevhesi rokuimba pisarema rokuimba zvipo zvomweya zvaireva zvireva kuti watunzwa izvomwe watotumwa naSatani kuti bate ipapo pazvinotaurwa zvinobaya zvacho zvisikadi kuti kuregererwa odo kuimba eva zvacho izvo zvinokubatisirwa. Munhu unenge wakatosimwa naSatani iri nheyo yadhiabhori kudzivisha kuti kamwana unotunzwa chii chinokutunzwa kuimba kurwadziwa chinovhati zvakaigarira vanhu vese noutsvene kunze kwomutsvene kuna munhu uchaonani. Kana makafa muchendaje ungazvikudzwa ndikutsaka pamusoro vakadii saka kukurasi imba yevatsvene ichidai zvakaigarira vanhu vese noutsvene nekuti kunze kwako hakuna munhu uchaonana nani naIshe. Saka if you know the verdict yokuva mutadzi kuti handizoonani naMwari, what's the essence yokuva mutadzi? Saka watopika hako here kuti hana zvino ine handitodi kundoonana naMwari. Watoisa mhiko utoti inini naMwari hatidi kuonana, that's why ndingari kubva pazvinhu zvangu ndizvo. Nguva yakwana Maria. Yotenda. Vakakomberwa kuti vanofanira kuti vataurwa nataure vavatenda. Asi kuna mai ndogona kuti amwe kuti hano ndokuparidza kwavo because vanenge vati vasvikirwa vavatenda. Saka ndokutanga kutenda hamwe Mwari nguva ino kuti Mwari wakanaka watitendera zuva ranhasi tasangana hama neshamwari nyama mweya zviri panhu pamwe kutiziva kuti kururama kwetinorarama kudai tinorarama tiri kuna Kristu, tinorarama tiri mukati mechakanyorwa. Kana tiri mukati mechakanyorwa tinogona kuita offside navatenda. Asi tikararama tiri mune chakanyorwa zvinoziva kuti Mwari une chokuita mukati kweupenyu hwedu navatenda. Saka tichitanga kutenda Mwari watigonera tisanganya hama neshamwari nyama mweya zvichadzwa kune vamwe vedu vatopinda muvhuri notonhora, asi nokuda kuti isusu Mwari watikomborera tichanzwa nyama yedu kuti aiwa nhasi ndokumhanya ndinde kucheche nguva yandinonokera kuti ndinosvika ndinzwe evhangeri ndinosvika tidzidzisani. Saka evhangeri yedu nhasi ratanga kunana ndasekwa ratange nevakomana kuti no toita sei ndo mashoko atabvurirwa nevakomana kuti tidzidzi zvinovara kuti tinogara makangona nokazwana zuva
ngaravatedzi kana tichitoda kuti nezvetinoona ukatotaura nezvokuti kutopikisa ngaravatedzi Amen. nokuti kana tichinge tadhara techitodi titonamata nhasi zuva resvondo hatitika toba kuti tikasire topedza tozonzi haiwa chanzei tokurugwa iripo nokuti tikazotinamatitizve mudakuti haiwa mukuru wakuti izira asi tikaita zvokuti masuka ataurwa tisokozekno pape hama yangu wataura pape mwana wangu wataura pape muzukuru wataura pape braza wataura nokuya tikatara kugaiwa masuka ataurwa arisa ataurwa waita matitanda wasini ngavatei saka izvozvo tienda sekuti tinotukana but tinoda kuti kuvandudzana mwoyo yedu kuti mwoyo yedu izive kuti toita sei titiroti tonama mujesu kristu mwari wakanaka mwari unotida mwari zvaunotida mashoko ataurwa nemukomana uyo ndaitokubatsira vamande zvinhu zvinotai kutoti mazwana kuimba kunana wakomana vachiderere saka wafemerwa nemashoko adachiti tichataura kuti no vakomana kuimba kwachiderere vasikana kuimba kwachiderere ino anyhow matozvinzwira rugare watenyi kuti zvakwamuri dzejira kufuka kana kuwadza isusu takangoudzwa kamwe takangoudzwa kamwe kuti unofana kugona kuimba unofana kugona kuparidza unofana kugona kutamba atini tingachizo kuti ichuni yakuiaka iyo hawo machine tinoimba zvesvika mamwe machine tinoimba kuti nevanhu vanenge aripo